Pakambotamba patumwa nhume. Akuno kunonakisa guys. Nhume iyo refu iri kubva sure. Akatumwa neshoko. Zvikanzi kune nhume eh, mukomana asi Guys, vakuona vanopenga kuita semunyai. Ah, mukomana zve uyu wati chii? Wati unoda kuiwaya maekera ayaya. Ndikati ah, ndikati gozoudzana sisi Shero. Ndikati ho, mune mari here bhudhi munoda kupinda mumasupreme mogopinda mumayellow sei? Hamusati mamboonekana nevhiki makutofunga fashion yekupinda musupreme. Ndikati hamusati mava nevhiki rekuti mupinde musupreme baba Ruva. Chimbomirai izvozvo. Ndikati ino manje muona kuti chii? Ava vari kukwanisa kupinda mumayellow puchi supreme nemhaka yekuti imi pamakava muchiinda nedoni vamwe vakadi vakaenda kundoshanda. Saka level irororo chimbotorisiyai. Isi stage by stage. Ndatoda kuti tionesane nemumwe wedu kuti anga achiziva mukuronga. Mukuronga ndo munoda kutoti mubatsirikwane. Heya zvikapera zuro ndizuro vanhu vakagara pamoto ndakahwa vakomana vakati tadzoti tiitewo mushandira pamwe titi mukomana uyo ava nechitsapata masiri pasi ini ndakati ndibaba ri vanhu vahu tsitsi rambori kura nhema munhu ngaadzidze kushandira zvunhu kana adzidza kushandira zvunhu ugozvitenga nemai baba ichiwaka vakomana vakaita timu apo zvakanaka chaizvo vakati aiwa mumwe wedu ngaawanewo masiri pasi uku wakoniwa kuzomukwalifaya kupinda musupreme yellow push asi woenda kuchi kumasiripasi ndobva mumwe mukomana pakati pavo akati achirega ndimupewo amwe andisikachadi mamwe akasimba futi ndika zvakanaka zve heya ndikachine chitiwo tiratidzai zvepasuru yacho yabva kupi kumagrosa yatengegwa mukomana ah, taiona pasuru yatafarafara zvikanzi aiwa zvine chikomana ichi chiri papa mubari vakanzi aiwa zvisisi asi kwasara kupinda mufuti mumaekera tiite matwins nekuti ndasara mufashoni mufashoni yemaslippers ho zvikanzi nekuti kanekuda kwezvikanzi nekuti anorema anodziya unozviona manje kati ah asi kunyangwe zvaita semusi prima mupindi babari vandindodero ndikati asi munoziva kuti ramangwana munozogona kuti seshero vakava vasingadi kunditengera masupreme yellow push ziko tirege tiite sei tiite tichitaura tichiinda mberi tigoziva kuti urongwa hwavo hwakamira sei eya zvino ndizvino mubva mati moda chii baba ruva makati moda chii uya padizina baba ruva ataure mukabva maronga muchiti moda kuplana kuti munoda kuzotenga chii futi udzai vana Ana vanotodawo radio nefoni. Radio nefoni. Nefoniwo nelainiwo. Lainiwo. Ya nelaini yekutofonawo hatitoona ndinotoa munhu kana vamwewo nefoni. Ko dzvuku rawaiti unoda kumbobata pachinenge. Wakati unoda kubata dzvuku zvere. Dzvuku moriziva here vanhu imi? Hande ndinoda kuti ndikambosvika pachinembike ndondowana kutadigawo. Moda kundoribata dzvuku ndorigubatira. Vanokudlai vanhu vose baba ruva vakamhikana zvekuseka ndakudzai shuwa. Munotochochonyewa yose yamakasvika muno mumudzi kuchochonyai kuita sezai kukumenyai vanhu vanonokumenyai. Kunongobva nezvinhu avo kokunongenda nana mari. Ah, ko iro zvedzvuku ramai kuonekerwa naro pachinembiko. Ah, ukangoona pondo yakawandisa. Ah, imi ndopakuzotengesa zvemabhazuka chamune mabhana uko. Ah, kana. Eh. Ah, nekuti vakati andoda kumbonoita show off. Show them. Imi musingadi jina mudishangu. Mune muchingofamba muchiita radio mudodo mese. Aya. Ngonawo jini neshangu. Eh. Ha? Utati vavhurewo zvemota vakupe chibheke changu chiri maekera ipewo chibheke changu icho chiri uko ndimupe mari yakaindo takazowanawo huni zuro ah, zvakanakawo vanhu pese unoti kudiko neurongwa hwemwanakomana hunobhunya huchibhunyunu apa zvemamoti moda sola yekuisa mukati memba kuti light hanzi ndione mwenje mwenje mukati mebedroom yenyu ah, izvo izvi izvo mutivo izvo kozviwa wani maiti morida wani ah, izvo ndezverimwe mutivo nekuti isu kuti ramangwana moziva kuti chii hatizodi hatina kuvharika dhoiri e ichocho Nekuti munozoguma motsamwa paya wenzi sister Sharon havadi kundipa mari yangu ndakavanga ndavaudza ndoda redhiyo sister Sharon vakaramba kunditengera redhiyo yangu sister Sharon vakaramba kunditengera foni yangu ndingade izvozvi ndine foni hambozviona manje zvatakataurirana zvose zviya hwamudondo kuti mombotanga matsiva hapana kana chimwe chamuri kumbofunga kana chimwe. Na handisi kuti bhazuka ramwe muchidayo. Eh, ho ho. Ogara hana ndatenga wangu. Mama tosvikangamwa. Mukadzi dadi. Kutosvika nekuti ah, handiti muzviona manje. So zvandanga ndichitaura zviya zviya baba Chivhu kuti mukomana anenge achida kuti apote achibatsirwa kuronga kuitira mangwana kozonzi ndakaa ndichishanda kumadhaka asi vanhu vakadii vakaramba vandipa mari yebhutiro dzvuku vanhu vakaramba kundipa mari yechi yeredhiyo handiti unozviona apa zuro ndizuro takatawirirana zvatakawirirana asi vatotigara zviya kureva kuti mupfungwa dzavo vanga vachitoti sisiteni vakangamwa kuto ndakangamwa idzodzo tinotodzitanga ndinenge ndine mindi ndichifamba ndichitanga mupoona sei uri gwese ndakatsandi Apo. Bo. Imaduvekira, maduvekira mugomo. Kwira mugomo madhuve, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo madhuve, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo madhuve, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo pezululu, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo pezululu, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo tuvoni, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo tuvoni, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo chikanga, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo chikanga, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo jujululu, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo jujululu, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo jujululu, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo shero iwe, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo shero iwe, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo. Citizens, guys, for the people. Kuri sei? Uyawo manje panenge paruva apa. Pari kushanda. Eh? Uri kufaya here basa? Ah, basa rofaya chaiko. Eh? Ah, basa rofaya chaiko. Vakachuvululu kuri sei? Vakanakisa. Ndimi zvenyu. Eh, Makajegera. yakajekera. Eh? Eh, ha. Izvi zviri kufamba. Uri kufamba here? Eh. Vari sei baba Ruva? Varuva vari vaita. Vari kushandika navo here? Haikuna kudero. Eh? Vanonyanyisa. Vanonyanyisa. Eh. Zvinoyanzwa nekurongerwa peiya. Eh? Baba Rurustu. Chimbotaurai vanhu, morosai vanhu ava vanokuonai. Evoi, hai ndiri baruva, ndiripo makadi zvenyu, handiri bho. Kwakadiwo koko. Hakuno kwakanaka stereki. Ha tiri kubva nebasa redu hari kufamba zvakanaka. Ha riri kunakidza zvingambotoiti. Ha tiri kumbogwa naro. Oh, saka imimi tava nemazuva vachikurukura nhau yekuti vakaona vamwe mabhiridha vakapfeka zvinhu zvakaita sechichichi chandinacho mushuu ichi. Baba vari vataura ichiko kuti vachiziziva vanhu ava kuti ngandiribvise siripasi racho iri iri rirape harisi rangu harisi rangu iri. Baba Ruru ndobva vati kudii taurai zvuwa munyase satani kuti tironge semhuri yeZimbabwe kuti tobhajeta sei pay yenyu tione kuti ichakwana here kana haikwana handiti bva mati kudii makati sishero chii Akati isishero. Bana ndirewo akada zara maraftas iwawo akada zara kuti ndipfekewo ndichishandawo basawo ndakapfekawo sezvinoitawo vamwe zvakanaka. Ukati wasaririra. Ndikati hana Asi zvekuno munoshanda makapfeka matenesi zvenyu kuno? Nekushaiwa zvezvo ndopfekawo. Nokusha iri rinoshandika naro here baba vari vasikana? Iro. Eh. Ah, rinoshandika naro. Kuno kumadhaka mungasasvedza here neriri vasikana? Eh? Hamusvedzi here? Ndimotosevhawo zvematenesi zve. Rega ndouya ndimirire. Mosevha matenesi seizvi? Vape ava varekeredza. Ugosevha matenesi sei? Eh. Muchipedza mubva mapinda palist number 2 mukati sichero naiwa ini ndakoniwa zvikanzi sichero sichero zuro vane 3 days 4 days vakomana vakava vakapinda vakanyutura mazayoni iwaya akadai kuya masuprimary zvikanzi ndaonawo masupreme vamwe vachenga masupreme sechero dai madii vakambotamba patumwa nhume akuno kunonakisa nhume iyo refuri kubva sure akatumwa neshoko zvikanzi kune nhume eh, mukomana asi Guys, vakuona vanopenga kuita semunyai. Ah, mukomana zveuyu wati chii? Wati unoda kuiwaya maekera ayaya. Ndikati ah, ndati gozoudzana sisi Shero. Ndikati ho, mune mari here bhudhi munoda kupinda mumasupreme mogopinda mumayellow sei? Hamusati mamboonekana nevhiki makutofunga fashani yekupinda musupreme. Ndikati hamusati mava nevhiki rekuti mupinde musupreme baba Ruva. Chimbomirai izvozvo ndikati ino manje muona kuti chii ava vari kukwanisa kupinda mumayellow puchi supreme nemhaka yekuti imi pamakava muchiinda nedoni vamwe vakadi vakaenda kundoshanda saka level irororo chimbotorisiyai istage by stage ndatoda kuti tionesane nemumwe wedu kuti anga achiziva mukuronga mukuronga ndo munoda kutoti mubatsirikwane heya zvikapera zuro ndizuro vanhu vakagara pamoto ndakahwa vakomana vakati ah, tadzoti tiitewo mushandira pamwe titi mukomana uyo awane chi tsapata masiri pasi ini ndakati ini baba vanhu vahu tsitsi rambori kuranhema munhu ngaadzidze kushandira zvunhu kana adzidza kushandira zvunhu ugozvitenga ine mai baba vanhu ichiwaka vakomana vakaita timu apo zvakanaka chaizvo vakati aiwa mumwe wedu ngaawanewo masiri pasi uku wakoniwa kuzomukwalifaya kupinda musupreme yellow push asi woenda kuchi kumasiripasi ndobva mumwe mukomana pakati pavo akati achirega ndimupewo amwe andisingachadi mamwe akasimba futi nga zvakanaka zve heya ndikachine chitiwo tiratidzai zvepasuru yacho yabva kupi kumagrosa yatengegwa mukomana ah, taiona pasuru yatafarafara zvikanzi aiwa zvine chikomana ichi chiri papa mubari vakanzi aiwa zvisisi asi kwasara kupinda mufuti mumaikira tiite matwins nekuti ndasara mufashoni mufashoni yemaslippers ho zvikanzi nekuti kanekuda kwezvikanzi nekuti anorema anodziya unozviona manje kati ah asi kunyangwe zvaita semusupreme hamupindi babaro vandindodero ndikati asi munoziva kuti ramangwana munozogona kuti sesheno vakava vasingadi kunditengera masupreme yellow push ziko chirega tiite sei tiite tichitaura tichiinda mberi tigoziva kuti urongwa hwavo hwakamira sei heya zvino ndizvino mubva mati moda chii babaruva makati moda chii yapatisa babaruva ataure mukabva maronga muchiti moda kuplana kuti munoda kuzotenga chii futi udzai vana ava Ana vanotodawo radio nefoni. Radio nefoni. Nefoniwo nelainiwo. Lainiwo. Ya nelaini yekutonawo haatoonaka ndinotoa munhu kana vamwewo nefoni. Zvonakidza munhu une foni uchifonera ona vamwe vana pisi uchifonera especially uchikufonera. Ini mine muchindifonera. Kuti todini izvezvi tobudawo seiwo toenda basa rorini rakadii. Oh. Moziva here kuti line ndoita mari? Oh. Ko foni yamunoda yakaita foni yamuri kutarisira kuti kwendo guno munobuda yakaita sei? Zvima akati ndo zvakaita sei? Ndo inotsvaira kudai. Hayi hayi kutsvaira. Inoudze vanhu ava. Hayi kutsvaira ani andigona hangu ha ndoda zvekungobaya mabhatani. Hayi kutsvaira ngareva nhema hayi kutsvaira handigoni hangu. Eh. Hayi kutsvaira handigoni. Ko radio zvei yamati moda iyi yakaita sei? Ah radio. Ah radio unongoda duku unongoendawo nemariwo inoitawo shomawo. Kumaita mudi yakaita sena pesi doko kwamuri wani. Moda yakaita huru. Yeah, yatoda itewo iyo inowawo newireless iyo. No, inenge ne wireless. Eh. Ndo inoichita sei iyoyo? Ah, inenge ichiwa nechisola chayo. Inenge ine zvimasola. Nekuti kana ikapira moto unochaisa nezuva. Apa pachiwa wireless iwawo nawo. Apa kana ukaramba wawo nawo kana ukadamboridza kadhi unomboridzawo kana unawo. Memuchiridza muri ipi ipapo? Achero pabasa nyangwe kumba vane vachingotoridza vangoridza vana. Ko zuro ndizuro wani maiti hairidzwi kana musipo. Ah, ndaimbomba ini. Ah, ndaindotamba anozviziva. Anoridza, anoridza. Ndiko nekuti tatida kuti tibatsirane kuti muye muda kuiridzira kumbe akazi kubasa nekuti kubasa kune bhazuka iro rechingenga riri kuseri uko. Ah, inotonzikwa kumba. Asi kana ava vakaenda ndechiridzawo rino. Rechisara ichivaraigwawo. Omba mune muri paholiday. Kwete tiri kuno zve. eh. Oh, oh, ndazvibata. Oh. Saka shangu hamuzi kudzifunga. Shangu. Dzadzataugwa zvina chivho kuti shangu ndodzotanga mukati kudii? Nyanga ngadzitange shangu. Aiwa hatisi kuti ngadzitange mati kudii paya. Mati hadzina basa ke. Mukati munadzo dzimwe idzi. Ah, matinesi zve. Izvi. Ah, saka radio tombomira. Hatina kudzimira ini tiri kurongerana pamwe chete. Ko ndikabvunza kuti saka jini hamuri kumborifunga here kuti jini dhirauzi hamusi kumborifungawo. Jini. Eh, Ah, jini. Jini. asi pai mamboti hamuri diwa. Ah, jini ndoda. Saka munodei chaizvo chaizvo chaizvo. Ah, ngandimbomira kuredhiyo ndotenga jini. Namune jini. Nei? Ne. Nei futi? Ah, tombomira zvakadaro. Asi redhiyo nefoni munogara muchizviimba wani hatisi pavhidhi. Ah, izvo izvo zvinombomira zvakadaro. Ah, foni nyaya ingafamba chaipo. Ndo zvamukuda kukurongera salary. Ah, zvezvi tombomira ndoda foni nejini neshangu. Nehembe chiri. Ah, izvozvo. Mukadzi wenyu kana vana hapana kana mukufunga kana kutengerawo zvibhuruku zvazvo kana chidhiresi. Ah, izvo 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 sei ah, unongovatengerawo zvongobatisawo. Oh, ngobatisawo. Unongobatisawo vana. Zvakanaka. Mozviona seiko bhuti Chivho? Tisi tiri kurongera pei semhuri yeZimbabwe kudai? Eh, aiwa zvakanaka izvozvo vanofanira kuti tive tichivabetsera pane zvimwe zvavanenge vachidawo kubetserwa tichivaonesawo pamwe patinenge tifanira kuvaonesa Eh, kuti zvino kana matanga kuda kutenga redhiyo imusina shangu mozofamba sei kuenda ikoko saka zvava zvakadii kuti mutange shangu kana mapfeka shangu zvobva zvaita zvakanaka chero mozonotenga foni ifoni yakanaka ndikawana nhamba dzenyu ukaonawo dzangu pai patinenge tiri umwe noumwe kwake heve baruva tichimhorosana zvakanaka izvozvo Naya chokwadi. Eh, chokwadi Naya, ichocho. chokwadi. Saka ipapo ndoona pakanaka ipapo. Naya pakanakisa. Pakanakisa. Apo zvanga topedza mwedzi tine tanzwa urongwa hutsva nehutsva. Ahunobuda everyday katona. Ah, kana. ah. Ah, oh. Ah, ndikakutora izvo ndopomira. Ko dzvuku rawaiti unoda kumbobata pachinenge. Wakati unoda kubata dzvuku zvere. Dzvuku moriziva here vanhu imi? Hande ndinoda kuti ndikambosvika pachinembike ndondowana kutadigawo. Munoda kundoribata dzvuku ndorigubatira. Vanokudlai vanhu vose babaruva vakamhikana zvokuseka ndakudzai shuwa. Munotochochonyewa yose yamakasvika munomumudzi kuchochonyewa kuita sezai kukumenyai vanhu vanonokumenyai. Akunotenga zvinhu kunongobva nezvinhu hako kunongoenda nana mari. Ah, ko iro zvedzvuku ramai muda kuonekerwa naro pachinembiko. Ah, ukangoona yangu pondo yakawandisa. Ah, imi ndopakuzotengesa zvemabhazuka chamune mabhana uku. Ah, kana. Eh. Ah, nekuti vakati andoda kumbonoita show off show them imi musingadi jina mudishangu mune muchingofamba muchiita Ah, redhiyo mudodo mese. Ah, ndodzida. Aya. Ngonawo jini neshangu. Eh. Hembe. Ah? Naiwe utati vavhurewo zvemota vakupe chibheke changu chiri mayakirepewo chibheke changu icho chiri uko ndimupe mari yakaindo takazowanawo huni zuro. Ah, zvakanakawo vanhu pesi unoti kudiko neurongwa hwemwanakomana hunobhunya huchibhunyunu apazve mamoti moda sola yekuisa mukati memba kuti light hanzi ndione mwenje mwenje mukati mebedroom yenyu. Ah, izvo izvi izvo rimwe musiwo izvo. Kozvino wani maiti morida wani. Ah, izvo ndezverimwe musiwo. Nekuti isu kuti ramangwana moziva kuti chii hatizodi hatina kuvharika dhoiri e ichocho. Nekuti munozoguma motsamwa paya wenzi Sister Sharon havadi kundipa mari yangu ndakavanga ndavaudza ndoda redhiyo. Sister Sharon vakaramba kunditengera redhiyo yangu. Sister Sharon vakaramba kunditengera foni yangu ngade izvozvi ndine foni hambozviona manje. Naya haya po foni yangu ndoida. Zvatakataurirana zvose zviya hwamudondo kuti mombotanga matsiva hapana kana chimwe chamuri kumbofunga kana chimwe na handisi kuti bhazuka ramwe muchida hoho. Ogara hana ndatenga wangu. Mamatozvikangamwa mukadzi dadi kutosvika rororo rekutoti zvatovharana. Saka apa kutambe kufoni zvenyu madhikindi zvai ndizvo. Nekuti ah, handiti muzviona manje so zvandanga ndichitaura zviya zviya baba Chivhu kuti mukomana anenge ada kuti apote achibatsirwa kuronga kuitira mangwana kozonzi ndakaa ndichishanda kumadhaka asi vanhu vakadii vakaramba vandipa mari yebhutiro dzvuku, vanhu vakaramba kundipa mari yechi yeredhiyo nekuti unozviona apa zuro ndizuro takatawirirana zvatakawirirana asi vatotigara zviya kureva kuti mupfungwa dzavo vanga vachitoti sister vakangamwa kuti ndakangamwa idzodzo tinotodzitanga ndinenge ndine mindi ndichifamba ndichitanga mukuona sei uri kwese ndakatsandi Apo. bo bo here. Ah, boa, pakanaka. Na pari boa. Na hapana chakamboipa zvapo, pakanaka. Na pakanaka. Na pakanaka. Hamusati ava vakomana rimene kudze baba Ruva musavachiva vakomana vakashanda kare ivava muna imi muchiri kutanga muzviona. Saka ndosaka ndichiita teki teki nemi kudai mukavaona vakatenga zvimwe zvinhu kwaikona kuzozvichiva manje manje vanenge vane matisheti pamwe ered akafanana. Mvura yapera mujojotengi. Ha, zvakaoma sikana. Saka mutongoziva kuti chii imi muchiri kuita mastepis kudai muchiri kukambaira hamuzviona zvakafanira kuti imi mamungandomanyi kubata bhotoro recoca-cola musati mambotanga kukanyawo maheu. Ava vanenge vatova kumberi kumakasikedi nekuma100% juice. Saka musazoita macompetition ava vakashanda kare ava handiti mukatovaona vachitoita zvavanoita haikona kuzoti munawo moti ndipewo zvedhola ndimbomwa bhotoro dzvuku ndozokupai ndatambira. Ini handisi kuda kumboihwa nyaya iyoyo mozviwa here vanhu kana mumwe angofunga kuti huro yake yadry hakuna munhu unofanira kukweretesa. I hope hamusati matanga kuzvita. Ah, tarisai wena musati matanga kuzvita juju asati atanga kuzvita here munhu nema dzenyu hai nema mudzipa nyota musati matanga kuti chimbonditengera ndozokupai ndatambira. Ko wani zuro ndizuro maindipuromisa kuti muchazondipa dhiringi. Ndini muri wana. Ndini muri wana muri wana. Wai ndichizofana kuiwana. Ndini muri wana. Idhiringi rechii? Ndini mbiya. Ukanzi kudii? Amweni ngo Kondi uri unotaura rikandiitira $50 uritenga. Akuti zinenge yawanda kuziwa. Guys, anyway, ah, ngandinde zvangu isu uyai kuno kutipona hedu zvimwe zviri kuitwa nevakomana. Kwira mugomo madhuve, madhuve, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo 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 madhuve, kwira mugomo ndikubone. Yapera. Kwira mugomo madhuve, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo madhuve. Malaiti akasendekera kuzoshanda neusiku neusiku vasika. Kwira mugomo madhuve, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo madhuve, kwira mugomo ndikubone. Kwira mugomo madhuve, kwira mugomo ndikubone.